vanhu vazviramba vakati aiwa nyika yezimbabwe is not a family enterprise. Vaya vakajamuka vakati musada kutijairira. Tinoona vakomana veopposition vana advocate Fadzai Maire vamutsa kuti vanhu vari respected when it comes to opposition. Anouya achipopota achitandanisa mutungamiri wenyika kunyika yechina achiti vakomana kamusambotijairira nezvamauda kuita nyika yedu nyika yezimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda achitaura panapa lotibva wasubscribe like kuti on the bell icon. Maire anoposta this picture ramuri kuona remutungamiri wenyika aiwa ane mwana wake parutivi muchiona kuti aiwa vamwe maministers vakaiswa kumasure uko aiwa kwamuri kuona kuti kumasure kwemaguards emunyika yechina vakagadha mutungamiri wenyika uye anyora achiti Dear Nick Mangwana, is Idi Mnangagwa on a working state visit to China? Is it being paid for by the taxpayer? What is the public to make of the fact that his son, who is not public official, is in the forefront while members of cabinet, including Minister of Finance, are at the back? Is Zimbabwe now a family enterprise? We need new leaders. Ani hapana pa achidismiss achiti zvinhu zvamurikuzama kuda kutiitira kana kutiratidza kuti aiwa munoona kuti mutungamiri wenyika yezimbabwe nefamily yake aiwa munoona kuti ndo vari kuiswa paforefront. Ari kuchivabvunza achiti uyu mwana wake ane nechekuita nethe public, ane nechekuita nekunoshanda kana kunoita mutungamiri wenyika achienda kuAfrica China Summit. Zvatiri kuona kuti aiwa the taxpayers money iri kutogwa ichinobhadhara the family yemutungamiri wenyika kuti aiwa endai munoenda munoona. Patiri kuona kuti mamwe maministers hatoshamisi kuini mamwe maministers akatosara nokuda kwokuti vanenge vachiona kuti aiwa pamwe mafinances achakwani but vanomeka sure kuti aiwa vana vemutungamiri wenyika vaendako. Anouya achiexplain achiti vana mutulinuve masenior ministers masenior officials but vanoiswa kumasure uko but vanofanira variwo vanenge vatori paforefront vachifamba nemutungamiri wenyika. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section medu, musanosubscribe like, and turn on the bell icon.